Honguka kambuka katiri kunzwa tiri pano pa Gogo Mavhu tiri kunoko ku Stone Ridge chikutambirai pachirongwa chatinokupai zvinhu zvakasiyana siyana zvinoita kuti vana veZimbabwe tisaramba tichingodzungaira. Nyaya yatauya nayo panapa ndeyekuti vazhinji vari kuuya vachibvunza mibvunzo yakawanda kuna Gogo Mavhu ku inbox vakati aiwa nekuwanda kwavakaita handingavapindure mumwe nemumwe iri nyaya yekudzungaira kuti kwewo matare anombopindwa nemunhu akaita sei uyewo munhu anopinda mumatarewo anenge apindana nematambudziko akaita sei ndezvipi zvinenge zvichidiwa kuti aite muupenyu hwake abatsirwe nenyika dzimu nevadzimu vake vaanenge vachida kutiwo zvinhu zvinakewo mukati meupenyu hwake asi anenge asingazive kuti zvinofambiswa sei nokuda kwechirungu chatekeshera uye nokuda kwokuti vazhinji taakugarawo kana kuti kunze kwenyika tisina ana sekuru nana mbuya kana natete vanogara nesu pasi vachitidzidzisa kuti aiwa zvinhu zvenyika dzimu zvinofambiswa sei. Hatingarambe tichizvitsvaga kune vamwe vasingazive asi kuti chinongodiwa ndechekuti tiende kune vanenge vachizviziva uyewo zvekare vari vanhu vatinoziva vava nembiri yekubatsira vanhu pane zvinhu zvakasiyana siyana zvisinei kuti uri kurwara zvisinei kuti uda kuitirwa matare zvese izvezvo. Saka tichiuya pano panana Gogo Mavhu kuti tizozvinzwira kuti toita sei. Vazhinji vanouya kuma inbox kwedu vachitibvunza kuti nhai izvo zvematare zvinofambiswa sei tikati isu hatitomboziziva isusu vechimanje manjewo hatikagone kukupindura izvo asi kutongoenda kuna Gogo Mavhu vachititsanangurira pamwe chete nevadare vavo. Kamboka manzwa ikaka ndo kamboka kutaura zvekuti aiwa tadzungaira mambo. Saka tiri kuti aiwa kuti munhu arambe achidzungaira hazvitenderwi nekuti chinoita kuti udzungaire ndechekuti unenge usingazivi kwauda kuenda. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti asingazivi anonzi ngaadzidziswe. Regai tidaidze Gogo Mavhu mudariro yezvinezvi timbopinda mumatare tinatsonzwa kuti zvinombofambiswa sei munyaya dzematare. Gogo Mavhu makadini? Ndinofara zvavo makadii sekuru mukanya? Mazuva anga awanda ka ya ichokwadi kungoti mwedzi waNovember tinenge tichimbozorora zvedu sepwere vanenge vachitipotera vanenge vakaenda kunofura sora sekuti mwedzi waNovember mwedzi wakaira zvikuru kwazvo kuna avo vanoita matare midzimu inenge iri kumapako kudzininga kumakomo ichifura sora vachiturawo nhuna nenhaurwa dziri mumadzinza akasiyana siyana kumidzimu yavo mikuru kuti vatisvitsire kuna musikavanhu nezvichemo zvinenge zvichitambudza kumhuri nemadzinza akasiyana. Saka kutaura chokwadi izvozvi takavhura matare edu wamwedzi wazvitakura kuti taamuna December. Saka vazhinji vakukwanisa kuyamurika chikonzero matare edu asunungurwa zvawo avhurwa. Saka naizvozvo vazukuru vazhinji chokwadi vari kuchema sekutaura kwamuri kuita kuti matare chii chinombonzi matare. Matare ndo panotangira chivanhu chedu kuti iwe kana uchinzi uri munhu akasikwa kubva nedzinza rako nababa wako namai vako chiri mauri imomo iropa rako nenyama yako ndo zvinodaidza dzinza rako ndo saka uine mutupo muchinzi mukanya aiwa vaira shumba aiwa vaira mhofu nai. Saka naizvozvo kana ukatambudzika tinotanga kuvhunza isu kudzinza rako kumatateguru ako akatanga nedzinza ndo midzimu yako inokuchengeta kuti tinzwe kuti chambonetsa chii mwana zvaakutenderera nemasango nokuti munhu uri wega hauzvikwanisi asi ukavhunzira kumatare ekwako chii chandinetsa kuti zvinhu zvindiomere kudai ndabva ndashaya mushando ndabva ndashaya kuroorwa ndabva ndashaya kuti chii chiri kunyatsoitika ndikati ndiitewo basa racho harigari kungoshanda kaviri katatu zvanzi basa rapera ndine papi pandiri kutadza ndiri kukutadzirai papi. Vazhinji vakarasa hwema chinonzi kurasa hwema. Ukapinda musango nembwa yako imbwa inofanira kutora hwema hwekuti pane tsuro apo pane mhembwa apo pane nhoro apo yochironda ini semuvhimi muridzi wembwa ndinofanira kunge ndichiteera imbwa yangu pairi kuronda ipapo kuitira kuti payangobata ndoibatsirawo nemuseve neuta nemapfumo mhuka inenge yatobatwa. Saka vazhinji varasa hwema. Hatidzokere zvekare panyaya yatinatsodzikisa gejo nekuti chiri kuitika ndechekuti inini zvinhu zvinenge zvichindinetsa handinatsoziva kuti pane chiri kukonzeresa kuti zvinhu izvozvezvo zviitike. Ndingazive sei kuti inini pane mhepo kana kuti iri kuita kuti nditenderere kana kuti ndingazive sei kuti iye zvinezvi yasvika nguva yekuti ndinovhunzira ndezvipi zvandandaona tanzwa matsanangura zvokuti pamwe unenge uchishaya mabasa washanda wadzingwa zvimwe futi zvinoitika muupenyu hwomunhu. Tiri kuitira kuti nematambudziko akasiyana siyana ari kusangana nevanhu munhu abva ati aiwa kana neniwo ndine nidhi yekuti ndoda kuenda kumatare.
ya chinoitika sekuru ndechekuti matare edu eZimbabwe kana tatarisana nematare eZimbabwe ndakazvimirira zvangu indiri munhu anoita matare andinoita ndeye mukati merino Zimbabwe randigere rechiberekerwa rechipikirwa. Asi kana ndichinge ndichiita matare iwaya pane mhepo dzinodzika dzakasiyana siyana pandiri. Pane mhepo inonzi izwi naika. Izwi iroro mwana angave ari kunze kwenyika kupi zvako, izwi iri rinotosvika sekuru pamuri ipapapo. Saka chikuru ndechekuti ambuya ndinokumbirawo matare. Wakumbira matare ndokudzidzisa kuti unoita sei kuti matare ayo ukwanise kuapinda. Zvinodiwa zvikwanisirwa zvinodiwa ipapo padare iroro. Iwo chizadzikisa, wazadzikisa izwi rakutopinda ipapo. Matare unotovhenekerwa, kwatinoti kuvhenekerwa kwamunoti kuprofitwa pachirungu ichocho. Pachivanhu chedu tinoti kuvhenekerwa kana kuti kuonerwa, kutsvaga chatambudza mukati meupenyu, woonerwa. Mhepo iyo yakuonera kana yakunonga nemazvo, iwe ndione sarudzo. Matare hazomanikidzi kuti chibatsirwa kaiwa, kwete payadyira sandipo painozera. Iwe zvakwauri semuridzi akumbira matare kuti wakuda kuzobatsirwa here kana kuti uri kumbofunga nezvazvo, aiwa zvinenge zvakusarudzo yako ikoko. Asi chokwadi chinenge chiripo ndechekuti iwe waziva kuti zviri kubva kupi, ndezvani, chinobvisika here, hachibvisiki here, zvinogadzirisika here. Kana zvichigadzirisika, gadzirisa kuti ukwanise kurarama zvakanaka, urege kuramba uchichema kana kurwara. Kureva here kuti munhu ari kudzungaira nemasango uyu kana achinge auya kuno kwamuri kumatare kuno anokwanisa kutaurirwa zvinhu zvinoenderana nedzinza rake chairo kutaurirwa nzi vadzimi vako vakatsamwa kana kuti wakaroiwa kana kuti une chipotswa kana kuti zvinobuda mumatare imomo. Ndo zvatoda kuti munatsotidonongorera tigare taziva kuti ini kudzungaira kwandiri kuita kuratidza kuti ndinofanira kupinda mumatare. Ya ini chandinoziva sekuru chechokwadi ndechekuti vana veni muno muZimbabwe vanavo chipomerwa. Kune vanondiziva zvechokwadi, vanondiziva ndiri munhu wematare. Saizvozvi ndakagara pano kudai, inini ndinoita matare. Mhepo dzinondipfeka handigoni kudzipembedza, ini handikwanisi. Asi vauya kuzokumbira matare ndo vanofamba vachipembedza mhepo idzi, nekuti chavanenge vafambira ndo chavanenge vasangana nacho. Munhu akauya kumatare akumbira matare haapo kuvhunzwa mafambirei tokubatsirai sei, iwe uchiti unovheneka hazvigoni. Vana vanenge vauya kuzokumbira matare chake kungoti ukwati hwedarei mari yambuya, vari kuvhunza homwe ndovatsanangurira zviperengo zviri pamhepo iyo inoita matare. Ukwati hwedare aiwa ipondo 5, munhu wokumbira pondo 5 dzake woisa mundiro. Ndaakukumbirawo matare, wochigara zvake wonyarara, wochiudzwa nasekuru kuti aiwa pano mhepo iyi inongoda kuti mudavire hongu zvamunoziva, kwete zvamusingazivi. Pamunoda kuvhunza, pamuine mubvunzo pamusina kunzwisisa, munenge muchivhunza mhepo iyo inokudavirai nekuti ndo mhepo yacho yamakumbira. Saka matare anotofambwa chaizvo sezvazviri. Ukaona wadaira hongu kubva kumapeto kusvika kumapeto, aiwa zviri kureva kuti wabvumirana nematare iwayo. Zvakwauri zvino kuti uchipasa rudzo kune zvawaudzwa nemudzimu yako kuti ndepapi pauri kurasika, ndepapi paunofanira kugadzirisa, ndezvipi zvausiri kugonera, kuti ukwanise kuchipinda munzira. Ugonere izvozvo kuti upenyu hwako huchiti twasa hubude zvakanaka. Mavara anenge agara pahembe chena abviswe, hembe chena isari yakachena isina ruvara. Iwo unenge wakuverengwa kuvapenyu vanorarama, vane hutano, vane kubata zvinoendeka, nekuti vazhinji upenyu hwavo kungotenderera panzvimbo imwe chete chazobuda hapana. Ngatiti panzizvo kwete munhu uyu nekuda kwokuti kwete kuti hazvina kuitika, kuti hazvisi kuitika, sekuti vanhu vari kuti gore negore mumba mavo vari kungofa, kana kuti mumwedzi wavo ogazi vanhu vanongofa pamwe nemaaccident. Handitika zvinhu zviri pachena munhu achiziva. Kwozoita zvimwe zvokuti pamwe pane pachinzi baba vako vane munhu wavakauraya aifudza mombe mumusha menyu, munhu iyeye ndiye ari kukutambudzai mumusha menyu, asi anenge asingazizivi. Anopiwa here nguva yekuti anobvunzira kuti nhai kuna hama dzake kuti zvandakanzwa ini kwandakanga ndafamba zvinonzi pane munhu wechirudzi anobva kuMozambique akafira mumusha medu munomu ari kuda kuripirwa, ndiye ari kuita kuti dzungaire. Anobvumira kumbonobvunza wozodzoka futi kuti zviya zvamakatsanangura ichokwadi. Ya sekuru kazhinji kacho ndakanangana neni zvangu ini ndiri pano. Kashoma kuti munhu ati kwete pano. Ndakatozvimirirai ndiri homwe yacho. Aiwa tiri kutaurira isusu tine tisingazivi, hatina kukurana nababa nanasekuru vanotirondedzera zvinhu zvakaitika mumusha tisati taita se isusu tisati takurawo, zvimwe zvinenge zvakaitika tichiri vana adiki. Ine ndichikumbirisa kasekuru kuti kana iri mhepo yemudzimu iri kuona zvakaitika kare,
ngaitaurire chokwadi pwere dzapinda mudare chokwadi dzichitora hwema mhepo idzodzo iye apindirwe munzira nemhepo iyoyo dzake zvokusvika pakuti azive kuti shuwa mukukura kwedu nhoroondo iyi takamboinzwa. Urege kuchimutaurira mudzimu wacho zvokuti mwana zvese zvinenge zviri zvitsva kwaari omanikidzwa kunzi bvuma chokwadi chaasiri kuziva zvinonetsa. Munhu ngaanangwe sezvazviri audzwe chokwadi sezvazviri zvaasumukira zvaafambira akwanise kugamuchira chokwadi chaafambira kuti akwanise kudavira kumidzimu yakakwanisa kuwana rubatsiro. Nekuti mhosva dzakaparwa nevakuru vedu dzakawandisa, kutaura chokwadi dzakawandisa chaizvo dziri kuvhiringa vana kurarama. Vamwe vakatoromba, vamwe vakauraya, kuuraya chaiko. Saka zvino midzimu haizvizive zvekuuraya zvekudeura, midzimu haidi izvozvo. Saka mukunorarama vana vanenge vakuvhiringidzwa kufamba nemhepo dzengozi, mabvuri, uberekeswa, kutoona kuti panapa hapana kwandiri kuenda ini, ndiri kuti ndikasvikapo tambo yacho ndidzosera pekutanga, ndakasungwa gumbo. Saka kana uchirarama wakasungirirwa hauna kwaunosvika. Saka zvinenge zvakuda kuti utsvage nzira dzinokutambanudzira makwara. Ichokwadi kuti vana vane kodzero yekuti apinda mumatare payadyira sandipo painozera, ane kodzero yekutombodzokera kana matara amuremera unobvunzawo vakuru vake zvakati makambozvinzwawo here, ndizvo here zvakamboitika izvozvo. Vakuru vakati hongu, vazhinji vanoti hatiindei ikoko munhu yeanoona, handei tese vakutotakura nepwere yavo vakutungamira kuya kumatare. Matare achatangazve kuti wani kutangazve kuvhurwa futi zvakare, vovhenekerwa zvavanogutsikana nazvo, vogutsikana kuti saka tochitangira papi, vochiwana nzira yekutanga kuti tochibatsirwa sei tiwane makwara ekurarama. Matare iwaya anoitika kumunhu chete ari muno muZimbabwe here, ko ari kuSouth Africa neari kuUK anoitwawo sei? Saizvozvi mazuva ano munhu achabvumirwa kufamba nekuda kwelockdown restrictions, zvaakunzi aiwa ndege hadzichabhururuke, zvaakunzi mabhazi achakuruse kuenda kuSouth Africa. Panofambiswa sei panyaya yematare ipapa kana munhu ari kunze kwenyika zvikuru sei? Ya, ichokwadi inini sekuru ndakatanga ndisati ndakagara panapa ndaive munhu aingoita matare pafoni ndichishanda nezwi kwazvakabhana kwandikuzive. Asi ndinongoti ivo vari kumatare ekwangu ndo vanoziva chirevo. Matare handina kuatanga nhasi, ndakatanga ndichiri mudiki kwazvo ndichitokurukura nevanhu parunhare. Runhare rwekutanga kutaura chokwadi sekuru mandibvunza nyaya inondidzosera kumashure. Munhu akatanga kunditengera runhare vainzi maisandi vairarama vari kunze kwenyika kuUK, vaive nesi mai ava vakaita kutouya kuno kuZimbabwe, ndomva vauya vakasangana neni, ndomva vasangana nedare ravo ravanga vafambira, ndomva vabatsirwa pane zvavanga vachitambudzika zvechokwadi. Mai ava vakauya zvechokwadi vanga vakarohwa stroke rutivi rwekurudyi kubva kuruoko kusvika kugumbo. Saka mai ava ndavarapa vakapora. Ndiwo mai vakatanga kundizivisa kuti kune motokari, ndiwo mai vakandipa chipo chemotokari, vakandipa chipo cheselofoni. Ndiwo foni yangu yandina, ndiwo laini rangu randinaro sekuru izvozvi. Ndiwo mai vakandidzisa kuti kune mafoni chokwadi. Mai ivavo nanhasi ndinokuvarangarira, vapenyu vari kutorarama. Saka kubva ipapo ndakatanga kuchingotaura, ndaingotaura pazwi ipapo zvokuti munhu akangofona ndinotonzwa kuti munhu dambudziko rake nderakati izwi renyu sekuru mukanya ndinotondiudza kuti upenyu hwakanaka here kana kuti upenyu hauna kunaka, chiri kutambudza chii. Saka nguva zhinji matare iwaya anotanga na6 manheru achipera kuma12:1 dzepakati peusiku, muchibatsira vanhu vari kunze kwenyika. Ya, ndiri pamatare saizvozvo, ndo zvanditori, ndiwo chipikirwa chandiri kubva kare kusvika izvozvi. Chiprofita chichibuda pafoni ipapo munhu ari kuSouth Africa achiudzwa dhiteri rake reupenyu hwake. Vanotondiziva panyaya idzodzi, vanotoziva kuti zveshuwa mbuya havasi kunyepa, nekuti handina kutanga nhasi, ndakatanga kare. Ndinototi ndatochembera sekuru nebasa iri. Asi zvinoitika ndezvekuti naurwa dzemishini yamakazouya nayo iyi ndo zvinhu zvandandisati ndakumbirira kumatateguru angu kuti vavi vanopinda mazviri. Asi zvakuita sekunge ndakanyuka nezuro, asi ndakauya kare ndichingori nebasa iroriri. Saka kutaura chokwadi vanoda matare asi ekufungidzira. Asi chandinoudza vana veZimbabwe ndechekuti mbavha dzawanda, vana mbuya Mavhu vawanda, vamwe vechirume, vamwe vechikadzi, vamwe vechidiki. Ndiri kukuonai, asi chokwadi chinoitika uchapara mhosva
kuzondinanga kuti ndimbuya Mavhu zvichanetsa. Saka ngatisavei vanhu vanoba zviyerwa nemhiko nemuko zvemadzinza asiri edu. Tonangana nezvekwako zvakanangana newe zvinokushavira kana wazvikumbira. Inini matara andiri kuita aya haasi ekukumbira, haasi ekutenga. Ndiri wechipikirwa chepasi chematare eZimbabwe. Ndakaberekwa ndakadaro, ndiri chirema, ndiri benzi. Saka mapengero angu ndeyekutopoterwa, ndiri mupoterwi, ndiri svikiro. Saka zvichinodaro saizvo zvinosvika pandiri kana zvandigara ndinotsanangura zvechokwadi sezvazviri. Handitendereri tinonangana nenhawo. Iwe uchipasana ngutsi, wakuchipasa rudzo yako kuti kana wafunga kubatsirwa hakuna mudzimu unomanikidza kwere kuti aiwa chibva watobatsirwa nokuti ndakuonera. Kwete, hakuna mudzimu wakadaro. Midzimu inopa vana nguva yekufema nekutura payadyira sandi painozera. Kana chiri chokwadi anongodzoka kumatare, kana wamunyepera unongomuona nekusadzoka. Ngatiti tiri panyaya yematare iyoyi, takatarisana nevanhu vari kunze, vanganatsoziva sei kuti paFacebook page pandaenda apa ndipo Gogo Mavhu, kana kuti phone number yandafonai ndeya Gogo Mavhu zveshuwa sekutaura kwamuri kuita kuti vana Gogo Mavhu vawandisa vekunyepera kwete vechokwadi. Imi muripo vari kuonawo mabasa amuri kuita akanaka, asi tava kutiwo vazukuru kuti vazive kuti ava ndiwo Gogo Mavhu chaiwo vangazive sei muchizvitsanangurira murimi nezwi renyu? Zvakanaka ndezvekuti chakatanga ndechakachenjedza sekuru. Inini muchiuya pano kuzonditora mavhidhiyo ndichikurukura saizvozvo sekurukura kwandiri kuita, handina kuziva kuti ndo kwandichaguma ndave kutaura chokwadi. Handina kuziva kuti mbeu iyi ndo kwaichandisvitsa. Ndakangofunga kuti kukurukurawo. Asi chinonetsa ndechekuti vazukuru vari kunze, kunyanya vari kunze, ndo vandinenzwira tsitsi zvikuru kwazvo. Nechikonzero chekuti anotaura pamameseji paya achifunga kuti akutaura nambuya Mavhu ivo vasiri. Saka uchenjeri hwandiri kuvapa ndehwokuti kuti uzive kuti ndimbuya Mavhu. Mavhidhiyo mazhinji chaizvo akafamba, ari kufamba, muri kuverenga, muri kundinzwa. Ndinokumbirisa zvikuru kuti mufone, mutange magutsikano ndivo here mbuya Mavhu avo izwi rangu muri kurinzwa. Kana vasirivo mbuya Mavhu, fona zvakare unyatsotora nguva uchivhunza, uchavabata kuti havasi ava. Namba dzangu dzefoni hadzisanduke kubva 2001 kusvika izvozvi. Line rangu randoshandisa i0773 524 943 0773 524 943. Ambuya Mavhu, Chigarama paedziva, ndiri kuStone Ridge pa 14207 kuWaterfalls. Handisanduke sekuru. Mubanya rino munongondoona ndakagara saizvozvi. Ndiwo mandinochengetwa nematateguru angu, ndiwo mandoraramira, ndiwo mandinozororera. Naizvozvo izwi rangu iro randiri kutaura naro handifungi kuti mungapotsa. Munhu anozvinyepera kuti ndimbuya Mavhu kunotori nevarume vari kutoti ndonzi mbuya Mavhu, vari kurarama vachishandisa nhamba dzekuSouth Africa. Asi mbuya Mavhu inini handirote ndiri kuSouth Africa, handirote ndiri kuBotswana, handirote ndiri kunze kwenyika kwakasiyana siyana. Ndiri wechipikirwa chemuno muZimbabwe. Zviyerwa zveZimbabwe zvinongoramba zviri zveZimbabwe. Kune vanozvidawo, kune vazvifarira, imi simukai ikoko muye kuno. Kana usingakwanisi kusimuka, batsirwa pafoni ipapo. Tinokwanisa kuita matare pafoni, matare kuvhenekerwa. Wakumbira zvizere, matare anosvika pauri ipapo. Izwi rinotokunhonga uri pauri ipapo. Wanhongwa nezwi rako, sarudzo iri kwauri zvakare. Ina handitori mukana nekuti hamusi kundiona kana kuti hamundizivi. Asi ndiri kutini, handisanduke zvandiri kusvika kare, ndo zvandiri. Matare iwaya achifamba kudai, vana vari kunze kwenyika kutanga kuSouth Africa, Botswana, kune vazukuru vari kweikoko vanotori nemakwenzi iwaya ese amuri kuona aya. Ukaona ruvara rwezvipepa izvi rwasiyana, ziva kuti havasi mbuya Mavhu. Zvivara zvemapepa izvozvi hazvimbochinja sekuri kubva kare ndo zvazviri. Mukati munenge muchitori netupepa twandakatonyora tune mainstructions anotaura kuti gwenzi rinoshanda sei kubva pakutanga kusvika pekupedzesera. Zvakare kana iri fodya yekwambuya Mavhu unotoiziva chinodzi chikapadza, kanotora, kanotosvora, kanomutsa pfungwa. Saka fodya yo yatosiyana nedzimwe fodya zvakare. Saka zvizhinji vana vari kunze kwenyika kuLondon chaiko, makwenzi vanawo variko akatogarapo kare. Kune vazukuru vatumwa vakatongofamba kuya vega kuti mbuya taona muri kutambura nenyaya yeCovid, tauya kuzotakura makwenzi. Variko chokwadi, mwe radziva, mwe ndana dhongi vana ambizi.
variko vazukuru vavo vagara nebasa iroro vachingopotsa havanetseki, handina chandinovapa, handivabhadhare. Vakati mbuya musatipe kana chinhu, tiripo kukubatsirai nekuda kwezvamakatiitirawo. Saka matendo, saka tipei tichingokutumirai vazukuru venyu varikuda kubatsirwa. Asi ndinozoti kune avo vazukuru vanozofonera vazukuru ava nemakwenzi vachivatukawo, wachiita sekuti vanonokerwa. Vanhu vanotoendawo kubasa, vanotoshanda. Saka nguva yavanenge vari kubasa havana mukana wokudayirawo dzifoni maringe nenyika dzavanogara. Asi kana vachinge vapa zororo zvavo vanodaira vachitotumira makwenzi, vanotumira sezvazviri. Ivo vanhu sei vachiba zita renyu kuva kudiwo kungonzi sekuru Ningina nambuya Ningirikini kuvanozotorerei renyu zita imimi kana muchizvivhenekawo chiko chiri kuchiviwa? Chinhu chekutanga sekuru chinonzi kusatsitsi, nekuti isusu vanhu vechivanhu ndinonzwa tsitsi zvikuru ndichitaura nyaya iyi. Nekuti vanhu vechivanhu vese vangave vamasvikiro, n'anga, vapoterwi, makombwe, mhondoro, vanaisi vemvura, varwi vehondo, tiri vanhu vakashorwa, vakatarisirwa pasi pasi kusvika pekupedzesera. Zvakare tinofana kuramba takadaro takashorwa, nokuti ndokuti tiyere, ndokuti zviyere. Chinhu chikuru chaizvo handizivi kune vari pasi kuti chii chavakaona kuvana veZimbabwe kuti vave vanopfeka mandiri. Ndikwanise kuva ndinokurukura navo ndichidzidzisa vana veZimbabwe, ndichidzoreredza especially panhaurwa dzedu dzechivanhu kuti tiri vanhu vakabva kuvanhu. Kana matambudzika vana vazhinji, vamwe vakungotekera nemasango, havachaziva kuti mai vari kurarama sei, vabereki vazhinji vari kurarama sei mhuka, asi vabe vana vavo vachishanda mabasa anotyisa zvikuru kwazvo. Uchiona mai vakapfeka tenesi vakasunga negavi kumberi uku yakatsemuka, mai vachifamba vakasunga hembe negavi, mwana achinzi ari kunze kwenyika ari kushava, zvinorwadza sei. Ndokuona kuti midzimu yedu yeZimbabwe mishoma yakutendwa, yakubikirwa madoro. Ngatibikei doro madzitateguru edu kuti vatiringidze, pwere dzedu dzidzorwe nemhepo dzavo, vako vana vakwanise kuringidza kwavakabva, kuita kuti vakwanise kuchengetedza midzimu yavo, vakwanise kuchengetedza vabereki vavo. Ndokuti ndokuti wacho ukomborerwe, usunungurwe, ndokuti mazuva ako ekurarama panyika awedzerwe, kuburikidza nekuchengetedza akakuisa panyika. Iye akadyara modzi yake anokosha nekuti akaidiridzira kusvika wasvika zvauri izvozvo. Saka kutaura chokwadi midzimu yeZimbabwe, ndinoti kuvana veZimbabwe zvikuru, ngative tinochengetedza kwatakabva. Tiri pano semasvikiro kudai, chingazobiwe kwandiri ndechekuti ndakabuda pachena kuzviratidza nenhamu iyoyo neurombo ihwohwo, nefodya iyo ndoswera ndakabata nekuchuruka madziwa efodya ikoko nekusekwa ikoko. Asi ndakati kwete, hazviende zvakadaro. Midzimu yeZimbabwe iri mumapako, iri mudzininga, iri mumakomo, ndoinotichengeta, ndoinotivhumbamira. Regai tidzore vana veZimbabwe vadzoke kuchivanhu chavo chepakutanga, vazive kwatakabva nekwatiri kuenda nako. Vasave vanhu vanoramba vachingotenderera vachidzungaidzwa nemhepo dzemadzimu dzangara dzavasingazivi kwadziri kubva nako. Saka kunavo vaakuchiva handichaziviwo chavakaona, asi ndinoti kuchiva kwavari kuita haungapindukika kuva muyera tembo kana kupinduka kuvera muyera shumba, ugopinduka kuva muyera nhize chikapakapa. Indiriwe nhize chikapakapa chevari hera. Tikakugona basa kwamunoita kokuti vanhu vakabva vati vanhu vese ndikavaudza kuti ndini Gogo Mavhu vanobva vabhilivha pachirungu. Ya ndinogona kuvadairira ndichidaro nekuti handizivi chinangwa chavo, nekuti ndinogona kuzvitora nerimwe saidhi rekuti kugona basa ndigozvitora nerumwe rutivi rwokuti kuda kundisvibisa imeji yangu, kuda kusvibisa chimiro changu, kuda kusvibisa unhu hwangu, kuda kunditorera pasi, kundisvibisa kuti ndiverengwe nenzira dzisiridzo kudzinza rekwangu. Ndoti ini kwete, kwedu kwandakabva kumanhize chikapakapa hakuna zviyerwa zvinofumurwa nevana verudzi zvingazondipa kundishapisa chiso kana kundishapisa mutumbi. Ndinoti kwete. Kuna vari kuzviita hokoyoyi, nekuti shamu inouya wakavarairwa, inouya wakavarairwa zvikuru kwazvo, asi chisa hachiere musi wacharimwa. Ndosaka pachinzi musimuvi musi wakaera, indonzi musimuvi. Kuva mukadzi haisi mhosva, asi ndinonzi musimuvi musi wakaera, zuva rakavirima. Saka ukaona rakuvirimira musi iwoyo, usazoti aiwa pasi paera, pasi pamera zuva.
tinoda kupfuurira mberi muchitsanangura vazukuru vari kuenda vachinyorawo vamwe vachionawo varipo ipapapa mumwewo vari kumhoresa vamwe vari kutiwo anonzi Karen Manungo Zulu aripo zvekare vamwe vari kuti phone number yenyu iri paWhatsApp here phone number yangu iri paWhatsApp ichokwadi aiwa tinotenda Wilbert Magirazi aripo ari kuonawo uyewo zvekare tinoda kudzoka panyaya iyoyi nyaya dziri kuitika kunze ikoko kune mumwe munhu wokuti anogona kuuya kwamuri mimi achitotsanangura kuti ini nditori nemudzimu ndoda kutonogezeswa kurwizi ndo mashandiro amunoita here mimi kana munhu auya achitaura saizvo munoita sei inini sekuru mutemo chaiwo wemhepo iri pandiri hairapi chaisingazive ndosaka ndiri svikiro mutemo wemhepo iri pandiri hairapi chaisingazive chekutanga kutovhenekwa tofambirana munzira imwe chete tizive kuti chokwadi mudzimu wacho unawo here zvechokwadi kana uripo zvirevo zvawo ndizvo here zvauri kurevaiwo munhu wenyama kana riri shavi racho renjizu zvirevo zvacho ndizvo here zvautauraiwo munhu wenyama nekuti zvokungonzi hambuya handei kumadziva ko kana ukanonyangadika urimo indaakufireiwo ndangoitiswa kandatumwa kazvandisina kuvheneka ndangomhanya saka mudzimu wangu ini handigoni kuenda mberi kwawo ndinotungamirirwa nemhepo ini ndiri kumashure semunhu wenyama saka tinotokumbira vari kumhepo kuti vativhenekere vationere zvatisingaoni isu vanhu venyama tochivhenekerwa neziso remhepo toonesana towirirana kana mudzimu iwoyo wakumbira kuti aiwa zvechokwadi unoda kugezwa taakuchiri kumbira pachivanhu kumudzimu iwoyo zvakare towadzana topanana nguva yemitsanyo yekutsanyira dare iroro redziva nemidzimu yematateguru asiri angu taakuenda kumadziva kunogezana zviri pachokwadi parwendo rwechokwadi rwematare ekuti tavhenekana taonana kana ari munhu anobudirwa sekuru kana akauya munhu achikumbira matare handitarisiri kuti wochingoputa fodya yemudare rino waakutobudirwa nekuti iwe wakumbira matare tinotarisira kuti iwe sehomwe wakatoodza mudzimu yako kuti ndichafamba naizvozvo ndiri kufamba kumasahwira asi kana ndasvika uko muHarare nekuti ndiri kuda kuziva chokwadi chiri kunditambudza handichazivi pandiri kupotsa kana pandiri kugona kuti munditungamirire sekuti ukazobudirwa iwe hauchaziva kuti rarehwa nemudzimu wawapotera nderipi hauchazivi zvirevo zvakurukurwa nemudzimu yako saka tinokumbirisa zvokuti mbuya Mavhu apoterewo kumamwe matare handitarisiri kunobudirwa ipapo ndinotarisira kuti uye wandafambira wandakonyera ava ariye ndiye anobudirwa wondirondera matare angu andafambira indakazorora ndochinzwisisa pandiri kupotsa nepandiri kutadza ukaona uchibudirwa panguva iyoyo unera wakaipa rauri kubata rauri kuvhara kuti mudzimu uya usakwanise kukuonera chokwadi saka tinoti isu ngativei tinoteramira vana veZimbabwe tochiva kuti kana takumbira matare ungave uri kunze kwenyika uri mukati menyika ino yeZimbabwe uri mupoterwa tusiri mupoterwi hazvinei kuti uri svikiro hazvinei uri gombwe hazvinei uri mhondoro aiwa ko nyoka inozviruma here nyoka huru haizviruma inotorumwa nedzimwe iwe chibvuma kurumwa neimwe kana uchinge waifambira munhu angazive sei kuti inini haasati ambosvika kana kuti haasati ambonzwa nezvematare izvozvizvi haasati ambonzwa nezvemidzimu izvozvo but pane zviri kungoitika muupenyu hwake munhu angazive sei kuti atengi zviri kuitika pandiri apa nofunga ndine mudzimu chete kana kuti ndine shavi renjuzu angazive sei naurwa zhinji matare haatangi kumatare kwambuya Mavhu kana kwambuya Nhingi matare anototanga muhana yako chiprofita chiri pauri zviroto zvako zvinotokududzira wega kuti sei ndichingorota machiro echivanhu sei ndichirota vanhu vechivanhu sei ndichingorota zvechivanhu zvakare sei ndichirota zvichizoitika zvizadzikiswa regai ndimboenda kwevamwe ndinonzwa chiri mauri chiya ndo chakufemera kuti mubvunzo yako inodavirwa inonodayirwa kwevamwe waakunovhunzira wakuudzwa chokwadi tinodzoka tichitikotaura nezvenyaya yekutonhora kwomuviri panyaya dzebonda apa tichipfuurira mberi asi pari zvinezvi regai timbotora mafemu tichiroverwa kambo kembira haminoti vangatirovera kapi kambo kachona vana gwenyambira panapa sango remhondoro hanzi ngatirovei sango remhondoro naGogo Mavhu panapa
tinotenda zvikuru kwazvo. Skoliwe Tumi hanzi dzokorerai nhamba ndo yataisapo, handitika 00263773524943 ndo nhamba dzeru nhare dzaunokwanisa kunge uchitaura naGogo Mavhu. Mabva madzidziswawo zvekare kuti ibva wanzwa izwi ravo ratiri kunzwa achikurukura navo panapa kuti ndivo here vandiri kutaura navo, uye nenhamba dzatinenge taisapo. Ukaona dziri dzimwe nhamba dziri kutanga na +27 kana dziri kutanga na +44 wobva waziva kuti hadzisiri dzo nhamba dzavo +263, uyewo zvekare dzobva dzati 773524943 ndo nhamba dzaGogo Mavhu. Totiwo zvekare pana aniko Mai Kim hanzi gogogogo koya nemi ranganai, hanzi izvo tinotenda ndisu rambai muchitipa dzidziso, zvikanziona neni ranganai mbira ivox non feelings mandiri, tinotenda vana Gwenyambira, you are gifted. Vana Gwenyambira kamuri kupembedzwapo nevanasikana vari kunze kwenyika vari kuona vari panapa kapa SlyMedia TV patiri kuramba chiti aiwaka nemiwo rambai muchilaika page kuti musazorasikirwa nezvizhinji zvatinowana panapa. Zvikanzi kuna Eda Kativu aripo zvekare zvikanzivoimba vakomana aiwaka zvinonakidza kuona kuti kunzwa kuti muri kufarira musambo wepasi chigare. Aitai zvikanzi tendai nyika varanda, kuratidza kuti uya uzonzwa zviri panapa. Munhu mutema zvikanzi uyu regai tisiyane naye munhu mutema, haana unatsotaura zita rake harisi rake chero chero, uye nezvaari kutaura ipapa unobva watoona kutoti uyu anenge akatorasikawo. Regai tiendere mberi zvekare. Zvikanzi zvona naPauti muti zvikanzi hanzi chiko naGogo ndanonoka kuuya. Aiwa, inyaya yematare ekuti anofambiswa sei kana uchinge uchida kuti ushande pamwe chete navo, zvisinei kuti uri muZimbabwe here kana kuti uri kunze kwenyika. Ndo nyaya yavanga vachitsanangura panapa kubva patatanga chirongwa chinechi. Andika zvikanzi tafara machingura vakomana vanoimbava kureva vana Gwenyambira. Handitika aiwa tinotenda nekutitsigira kwamuri kuita pachirongwa chinechi. Tisati taenda tatora mafemo tanga tabvunza kuna Gogo kuti vazotitsanangurira nyaya yekuti munhu anosvika pakutonhora kana right, ngatingotaurai zviri simple, kuluza mafeelings ekuti uri munhukadzi hauchangonzwa kuda kurara kuenda pabonde nemunhu wechirume, kana kuti uri munhu wechirume hausisina mafeelings ekuti ungonzwa kuti ungaende pabonde nemunhukadzi. Nai Gogo, zvinosvika kune munhu anenge akaita seizvo, kutukwa here kana kuti chi? Kusi kutukwa. Ndingati zvangu pamusoro ivana veZimbabwe, naurwa hombe iri pakuti kuwirirana kwevaviri mukati memba yenyu ndo kunokakata mafeelings kuti ave anotambira pedyo. Kunyanya kazhinji wirirano, kunzwanana pamazwi, pakukandana mazwi apo muchinge muri kukumbirana zvamuri kukumbirana, kana kuti mwari kupo nhoroondo yezviri kumunetsawo pamwoyo pake, mumwe haazviteerere haanei nazvo, asi kana zvazvakanotiteerera zvangu ini. Saka ipapo ndo panotanga nhaurwa dzekuti mafeelings anoita achitotiza kuenda kure, kuenda kumafuro chaiko, haazodi kudzoka. Tobva ipapo toenda panhaurwa yekuti kune vapoterwi neavo vanopoterwa nemhepo dzisati dzasvika asi dziri munzira, neavo vane midzimu. Munhu anongonzi ane mudzimu, ane chivanhu chiri kumutambudza paropa rake. Kazhinji kacho ndichitanga kune vana veZimbabwe vese, hazvinei uri mupoterwa, hazvinei uri unopoterwa. Mafeelings ngativei vanhu vanochengetedza wanano, kuti tiri muwanano ngatisati chako ndechako hachisi chanhingi. Tikadzidza kubatirana zvinhu zvinoita kuti magariro edu tiri vaviri anosvika kure. Mai vachienda kubasa, baba vari kuenda kubasa, yababa haidyiwe, yamai ndo inodyiwa. Mai ava vanosvikawo pakuti vaneta, hapana munhu asinganeti parwendo. Kana vaneta vabatsireiwo. Zvino vana baba vazhinji vari kuti handibatsire nekuti takawirirana kuti yako ndo ichadyiwa pano. Saka izvozvo zvinozopa kuti mai vasvibe mwoyo nemba yavo kuti zvino kana iri mbeu kuti chese chese chadiwa pano ndini ndinoita. Vanosvika pakusviba mwoyo kuti iye wacho ari kuitirwa wacho baba wacho haana nguva yekutendazve kuti ndinotenda hangu amamoyo. Chokwadi ndinotenda mhuri yangu iri kukura zvakanaka, muri kundichengetera, ndimakandiberekera. Nhasi uno ruoko rwenyu ruri kuramba rwakangomirazve muchibata nenizve muri kundichengetedza. Zvino varume vazhinji vanezengoti ndikatenda ndakunzi handina chimiro, zvakare handisisiri baba. Asi kutaura chokwadi, kutenda, kukwidza maoko kumidzimu yemumwe munhu yakuitirwo chakanaka, chinhu chakanaka zvikuru, kuitira kuti midzimu yayo irambe ichifara ichikuchengetedzai, irambe ichiunza manake pamusoro pemanake airi kuunza mashoma iwayo. Zvino varume vazhinji havadi izvozvo.
tozobva ipapo toenda zvekuvakadzizve. Kune vanotivo iye ndakaroorwa pano, ndakangouya kuzozvara vana, vana ndazvara vakwana, chandangomirira kudya mari nekuchengetedzwa newe, zvizhinji handachandoda kuita. Asi ukatozvitarisa mai autoendawo kubasa autotambirawo mari svinu. Asi kuti vabatsire baba ava kana kunovatengerawo hembe zvayo taakutoendawo Krismasi. Vana baba vanotarisira kutengerwawo hembe, kushambidzwawo samai vari pamba pavo nemhuri yavo. Vana mai vazhinji havasi kudanzi ndikamuchenesa anopfimba vamwe vakadzi vasiri vakasiyana neni. Saka izvozvo zvinopa kuti ukangofunga kamweya ikako, murume wako anogara aine tsvina, anogara achipfeka mamvemve. Paanozoshanyawo kune vamwe vane vakutomuti baba ava vanoshanda, asi mari yavo haina zvairi kushanda, nekuti vane vachiona chimiro chemapfekero. Saka vana mai vazhinji vanogodoka kuti vana baba vazhinji vane zengochi vamwe vakadzi havazodi kuti vachadaini, asi ndiri ndamuchenesa. Saka ipa panosvibisa mwoyo kune uyo ari kukuchengeta, anobva asviba mwoyo. Kazhinji kuhurirwa chinhu chakaoma zvikuru sekuru, nekuti ukange wahurirwa unosviba mwoyo kuti munhu ambobva kunofara nevamwe ndofarazve naye handichadi. Saka ichocho ichokwadi, nekuti midzimu yako ine isingadiwo svina haigoni kumanikidzwa chaisingadi. Saka zvaakumuridza akuda kuti azive kuti ndoita masanganiswa here kana kuti ndochingosiyana naye ndotsvaga zvimwe zviri nani. Zvitori nani kubudirana pachena pane kuti umuvanzire, nekuti ukamuvanzira mukadzi anenge wokufuratira hachadi nebonde. Zvakare mafeelings anopedzisira asvika pakuenda hachadzoki. Ngatitaseko kana munhu achisvikirwa asi tichiri kudaka kuti inini nehomwe iyoyo tifare zveduka, panoitwa sei ipapo kana munhu achisvikirwa asi yapera futi mafeelings? Sekuru ndo asiri kuda here kuti muzukuru aite zveotamiro kana kuti chii chinenge chichiitika? Panoitwa sei kuti vanhu vapfuurire mberi panenge pasina nyaya dzematare nedzekutiwo munhu anenge achisvikirwa tine upenyu hwatinoda kuraramawo kaisusu hwekuti tifare pabonde mumba yedu yemukati? Panoitwa sei kana mumwe wacho achisvikirwa ipapo asi atonhora miri pati nekuda kuti hamene pamwe pane vakatsamwa vari kumhepo ipapo? Ya, chinoitika ndechekuti munhu kana achisvikirwa sekuru sezvandiri zvinezvi, midzimu yangu ini, nekuti handina kutanga kuzongobudirwa ndaroorwa, zvinotangira kumusha kwawakabva. Saka vedzinza ava vachirodza mwanasikana ngavataurire chokwadi aroora, kuti munhu watora uyu munhu anopoterwa, pana asekuru pane machembere aripo, vochiva nemunongedzo unotaridzawo kumukwasha kuti zvechokwadi aya ndo machira idzi ndo tsvimbo. Saka ukanga watambura nazvo zviri apa unodzoka kwatiri wotizivisa tigadzirise tega chivanhu chani chedu. Saka kuzivisa ikoko kunoitira kuti mudzimu iwoyo uzive kuti homwe iyi yaroorwa, yawana wetsvimbo anomuchengetedza, yawana mukaranga anomuchengetedza panzvimbo. Zvinoita kuti midzimu ikwanise kudyidzana, nekuti inenge yatambidzanwa, yakudyidzana iyo pachezvayo. Zvakare kune vanobudirwa dzimba dzinotochengetedzwa nemidzimu iyoyo, nekuti venyama vanogona kutadza kunzwanana, asi midzimu ndo inenge ichikudzoreredzai kuti mudzokedzane panzvimbo, nekuti yakaturirwa kubva kumavambo. Saka inenge yokanukara munemo iitira kuti kora aripi inga takachingamidzwa wani tikatambira. Saka kana ari murume anenge aroora mukadzi anobudirwa, anotogamuchira pachivanhu. Kana agamuchira pachivanhu, hongu ndazvitambira ndamuda akadaro neurema hwake hwokubudirwa ihwoyo. Saka vabereki vanobika doro vodaidza mukwasha, doro riya romwiwa, iye achiona otosangana nemudzimu wacho kuti agudzikanwa zvechokwadi anopoterwa. Iye mukwasha abvawo pana ate zvarapai achanobikawo doro rekuti aiwa ndatambira, ndabvumira kuti mudzimu iyi ngaindichengetedze pano. Vana baba vouya zvekumukwasha, mudzimu yaunobudazve uchiratidza kuti watambirazve kuti ndaakugara kuno kwaanhingi ndo kwandakauya nemuzukuru wangu, ndo kwandakuraramira. Zvichireva kuti kana paita nhaurwa dzemudzimba dzekunetsana kashoma kuvanhu vanobudirwa, kuti chizongouya zvausingazivi, nekuti mhepo inenge ichiona. Saka mukuona kwayo ndo mukutsurana ndo mukutadza kunzwanana. Mukutadza kunzwanana, murume anobva ati dai ndakaziva sina kuroora svikirwa, nokuti handingati chese chandoita pano ndechingoonekwa, saka ndochifarirepi. Izvozvo zvinopa varume vazhinji kuti vasvibe mwoyo, kuti ndikangoda kuti ndimbotsvagawo musikana apa, mudzimu uya watondoona. Zvino chinoitika ndekuti pamwe iwe unopoterwa, asi kanyama yako yatonhora. Zvino kana yatonhora baba kumba kwachiri kupisa, kumbirazve kumudzimu iwe kuti ko zvino nyama zvayatonhora ndichiri mukati memba, murume achiri kudaini pano, ndoita sei? Mudzimu inokupa zano zvakare, inotokudza nzira yekufamba nayo kuti ukwanise kudzokera futi panzvimbo yepakutanga uchidiwa nemurume wako, murume wako asakufuratira. Idzo nyama dzinenge dzazotonhora sekuru zvokuti dzatonhora zvaakukonzereswa nekuti mazuva emukadzi kana ekuti aguma kutevera, aiwa
tinoti isusu vazhinji vanenge vakutopisa, rudo runenge rwatotanga. Kozoita vamwe vanobva vangopora, vanenge vakufanira kutomwa makwenzi anoita kuti nyama dzavo dzirambe dzichidziya, aramba ari munhu anonzwa mafeelings, nekuti mafeelings aya anosvika pakuenda. Saka kana achinge aendawo nekuda kuti unenge waguma kutevera, zvakuda kuti uchikwanisa kumwa makwenzi anodzosera mafeelings aipai pakare, ndokunge wari kumbirira zvakari kumatateguru ako. Kana ungoriwo zvako munhuwo zvako anenge Silvester, hauna chawo chiri pauri chinoita kuti utonhore. Mataura zvemakwenzi, imakwenzi acho munawo here kana kuti anotonotsvagawo kumwe kuno kuti miri upise? Makwenzi ndiwaya sekuraya, hamuri kuonaya. Makwenzi iwayaya anodzoredza zvinhu zvakawandisa zvikuru kwazvo, achibvisa mhepo dzisingafaniri kugara panyama yemunhu. Kana uchinzi munhu anorarama anoteerwa nemhepo dzakasiyana siyana siku nesikati. Saka iwe unotorigezera ugomwa, ugopfeka ugomwa, ugoshamba ugofukira. Saka kana ukasadaro manje uchingorarama semunhu, tembere haidi izvozvo. Tembere ndo nyama, tembere ndo munhu. Saka tembere iyo ikasange ichiwana makwenzi, tinosimba sei, tsinga dzedu dzinocheneswa nei? Nekuti tsinga dzedu dzinenge dzichidya zvinhu zvinotapira. Zvinotapira izvozvo zvinokonzeresa maacids, zvinotapira zvinokonzeresa mafibroids pachirungu, zvinotapira zviri kusimudza kuti vana vachiva vanotadza kuzobereka vana vavo, nekuti ukangoita mafibroids ukangowanika uchaoparetwa kutozvara pasina. Ukamwa makwenzi aya zvese zvinopera. Zvese zvinopera. Sekunzwa kwamuri kutaura kuti Gogo Mavhu, mukanwa makwenzi aripo ari panapa tiri kuona zvese zvinopera. Tiri kuda kuti tisati tanzwa kambe kokupedzisira takusvika kwatiri kupeta mutambo wedu uno, hurukuro yedu yanhasi uno, ndezvekuti tachida kunzwisisa, makambotitsanangurira asi paane nguva nyaya yesare kumunhukadzi, uye nokuti anobatsirwa sei, nesarewo kumurume kuti anobatsirwawo sei kana vachinge vakanangana nematare pano paStone Ridge. Sekuru, masare anozvarwa nejeko. Chinhu chinonzi jeko, inyoka inonzi jeko. Nyoka iyo yakangosikwa iripo kuvanhukadzi. Kuti zvinzi mukadzi ane jeko panguva yake yekuti akutevera, nyoka iyo inonzi jeko ndo inozotanga kucheka mukati medumbu. Asi nyoka inonzi jeko iyi inotaridza kuti mukadzi ane jeko anozvara. Saka zvichira kuti nyoka inonzi jeko inotaura kuti mukadzi wese anaro anobereka, kureva kuti anozvara. Saka nyoka inonzi jeko, makare kare vakuru vedu vanga vasingakariri kuti nyoka iyi vana vange vachipuwa mushonga wejeko iye asati aroorwa, nekuti vaiziva kuti akangoera aumwa nyoka inonzi jeko ukazongosangana nemurume pawasangana naye, wakutoita pamwiri. Saka vakuru vanga vasingadi kurera vana vese vasingazivani navo, vaibva vangoregera uine jeko rako iroro kusvikira waroorwa vakukupa manje mishonga yakukarira nyoka inonzi jeko kuti uchinosvika uko ukwanisewo kuita mukwere vana vachizvarwa mumba umu. Saka iko zvinezvi nekuti vana vamazuva ano havachadi mishonga, havachadi kumwa mishonga yacho, vabereki vacho havachazivawo, vangokurira muzvikristu, havachaziva kuti kune nyoka inonzi jeko inoda kukarirwa nemushonga. Vakuwanika vakunomwa mapirisi anonyaradza marwadzo anonzi mapainizi aya kana kungobvisa marwadzo panguva iyoyo, asi hakusi kurira pajeko iri. Nekuti nyoka iyoyo inonzi jeko ndo zvayakatongosikirwa zvekucheka uye inotokarirwa nekururirwa nemushonga kuti irunde. Saka izvozvo kana ikasarundirwa ikasaguta mushonga, wakutowanika nyoka yainozvara anonzi masare. Yakuzvara masare aya anobuda nekunoita tsvina, mashoma anobuda nekunoita weti kuvanhukadzi, mazhinji anobuda nepanoita tsvina paya unotoona kuti paita zvipundu, paita zvinyama, zvimwe zvinobuda zvakawanda zvokuti wega unoshaya kuziva kuti chii, asi ndiwo masara acho iwayo. Nyoka inenge yadzweta akawanda kudaro. Saka ukasarapwa jeko iroro rakutonozvara masara aya akutozvara rinonzi jambwa munyama, kupomerwa mhosva pausina kuswera, kutukirirwa, kushorwa kana kusatotendwa pane zvauri kuita. Kungokuda jeko iroro rinotonozvara masara ekutika iwo masara acho anenge akudana mhepo dzakaipa chete, ndo pane patopa musangano pachiro chemhepo dzakaipa. Saka iwo kana ukasakwanisa kubviswa masara iwayo, zvakureva kuti upenyu hwako hwese wangoramba uchingonzi hero, zvakare unenge uchichenama kuita mwana akapanda chirimo. Saka izvozvo hazvizoburitsa mhinduro
kumunhukadzi akaroorwa ugara uchichenama, kungotsurwa chakati wakwindimara, kungotsurwa chino wachenama. Saka vanhu havazokunzwisa kuti kati mwana uyu akapanda chirimo here. Yashona yechivanhu. Saka musikana uyu kana aona abuda masare anokwanisa kuya achibatsirwa nagogo Mavhu here kana kuti munovatumira kuno vamwe? Inini masare ndakatanga kucheka kare sekuru ndakatanga ndine 17 years ndicheka masare. Kumashure uko ndaitoti ndinoda muchairo, iyo chembere yacho ndiye chida muchairo. Ukauya nemuchairo ndokucheka sare ndokurapa jeko, ukauya nechitswanda ndokupa mushonga ndokucheka sare rako ndokurapa jeko. Zvikatofamba zvakadaro. Zvazochikumbirirwa zvino kumatare epasi. Zvakuchira kuti izvozvo ukauya uine reza yako, kotoni yako, spiriti yako, mbuya vakutokucheka sare rako nemagloves ako, ndakutokurapa sare riya. Sare iri kazhinji kacho parinenge riri rinoda kuisirwa mushonga unonzi mugarang'anga. Mugarang'anga iwo ndiwo unokwanisa kunobvisa bvuri riya rinenge rakukuremera. Vazhinji vanozonzwa kuremerwa pamafudzi, kunzwa kuti pamafudzi pangu pane chiripo chakagara pa achidi kubva. Vochinzwa kuti pane chiri kutofamba kumafudzi ikoko, ratobvuri. Asi zvabva kumasari azvara mabvuri nekuti vanenge vodaidzana vakaipa vachiuya kuzogara papi ipapo. Saka zvine zvakukuremera, asi ndinotocheka ndotopa mushonga. Kuvarume zviriko here uye munocheka futi imimi here? Aiwa, kuvarume handizocheki sekuru. Kuvarume kuna sekuru vanocheka, sekuru mhofu mutemasango, ndo basa ravo, ndo vanocheka masare. Kuvarume ndo vanobvisa masari iwayo. Aiwa, ko zvazvezvipikirwa kakuti indiri wevanhukadzi ndinowa ndiri kurutivi rwevanhukadzi. Kana zvane zvirevo zvezviperengo kuvanhurume zvakudowo sekuru vomiriwo ipapo vachimirira zvikururume kuitira kuti chivanhu chedu chirambe chakabatirira pamupendero saizvozvo. Ipapo mataura nyaya yejeko zvichizopedzisira zvazvara masare, ko kuvarume sare rinozvarwa nei? Kuvarume nyoka iyoyo inenge yakatopanduka, inenge yakadya ruvara. Saka kana yakadya ruvara unotoona waita sare. Zvichira kuti nyoka yakadya ruvara kureva kuti murume haaite muviri, haasimbi, anogara ari mutete. Nyangwe akadya zvinenge haasimbi, ndo vana mudya handikori. Asi chinozopa kuti kana ukamubvunza anoti mudumbu mangu munorwadza, mune muchirwadza muchidhonza guvhu richidhonzerwa mukati, ichisunga guvhu richidhonzerwa mukati. Akazoti gare unozoona kuti kuzasi uko kunoburitsa tsvina kwaane bundu riripo, ndo rateta kuti rasari iroro. Pachirungu vanongoti hanzi aita kagirothi, kanoda kuchekwa kochekwa robudazve. Saka une uchingochekwa gore negore, asi pazviri kubva pazvazvarirwa hazvimiri kubuda nekuti ndo chiri kuzvara hachisi kumira kuzvara. Pane mwari kundibvunza woku inbox apa ari kutaura kuti ko Naimi, kana ndiri munhukadzi ndichiwanza mvura pabonde apa, pane zvingagadziriswa here kuti zvisadaro? Mambotaura nyaya yekupera moto, yekusave nemuviri unodziya. Iye zvinezvi kwabvunzwa nyaya iyi yemvura iyi. Icho kwadise kuri ndofunga naurwa munoinzwa ndichingopopota nezvayo kana ndiri pachikoro chechinamwari ndichidzisa vanhukadzi mabatiro atinoita varume edu mudzimba. Kuri akuti isusu tine manhamba emamburufazi edu akasiyana siyana. Kana usingazvizivi kutotsvaga tsvagurudzo kuti uzvizive, nekuti mamburufazi edu aya anosiyana siyana maringe nemanhamba acho atinosikwa nawo namusikavanhu wedu. Saka zvikada mburufazi yake ndo zvairi yakatowanda mvura, nekuti kune dzinotowanda mvura. Saka iye kana asingazvizivi haangazivi, asi anotoziva kana auya kuchikoro. Asi tiri kuti zvinorapika, mvura iyo inotokwanisa kutoti unotomwa mushonga wako kana kutopfeka, mvura iyo inopera kuti usakwanise kuramba uchibuda mvura, nekuti kubuda mvura unenge wakutonzi mukadzi akashapa. Tichipedzisa panyaya imwe chete iyoyo, umwewo vanenge vachitiwo zvarinenge dhamhu remhuru, hameno kuti nyaya ingafambiswa inogadzirikawo here kuti musikana ramba ari chimhandara? Ya, icho kwadise kuri zvazvinoita ndezvekuti vana vamazuva ano havachakoshesa unhu hwavo, kukoshesa chivanhu chedu kwatakabva. Indinokurudzira kuti vanasikana vese ngavakurura mabhurukwa vachiita tsvina neweti chete, kwete kukurira varume usati waroorwa. Ramba, nekuti varume ava mabhinya, mabhinya emusango. Saka iwe ukakurura bhurukwa rako bedzi uchingoti murume wese wawana uchikurura bhurukwa, unodamara kunoroorwa. Chokwadi raadhemu saizvozvo, nekuti nyama idzi hadzidi kutambwa nadzo. Zviyerwa zvatakasikwa naMwari tizvichengetedze.
Saka zvino nyaya yakuitika ndekuti mumwe anogona kungozvara sekuru, azvara kudaro kunoda kuti wazvara nyama dzinenge dzaenderera dzafamba. Saka unenge wakufanira kumwa mishonga yemhepo inobvisa mhepo mudumbu nekukurisa kwarine raita, inodzora futi nyama dzedu kukurisa kwadzinenge dzaita uchizvara. Saka mishonga iyo iriko, asi haisisina vanomwa nekuti vana vacho vakuita zvechirungu. Asi chinozoitika ukasekwa newaunogara naye unonoitsvaga ukaiwana. Saka kazhinji kacho kakusekana kanoitika mudzimba umu kanoita kuti mbuya vazotsvagwa tigadzirise pari kunetsa paya paita kuti mumwe asekwe. Asi katikati isusu dhamu bedzi chingotaura bedzi vakadzi sekuru, ivo varumewo vanenge vaine mureza yavo mutetetete, mukadzi wotsvaga rekenere kana makavi ekusungirira kuti woisimbe. Handiti mazvona zviri kwese, asi kuti zvirema hazvidi kusekana. Tofanira kungoudzana kuti izvi zvinoda zvakati kuti tiwane kusimbisa mbeu, tiwane kusimbisa mureza yedu isimbe, tiwane kusimbisa zvekuti isusu nhengwe dzedu vanhukadzi dziti ndi pave neimpact. Saka kana zvikasadaro manje varume vanoramba vongotsvaga, havamiri kutsvaga. Tamurukurudzira kuti mudzimai wese anofanira kunge achiuya kuchikoro ndokunodzidziswa taurai kuti vauye vasingadi, asi ndinokurudzira kuti kana ukasangana nedambudziko iroro rinenge raakuremera richinzi murume achiti ngokuti mumba muno mune dhemu, iwe usingazivi kuti dhemu racho nderipi, unozoona nekuramba bonde kwari kuita kuti dhemu racho harichamufadzi. Saka iwo zviri nani utsvage mishonga iriko yekupfeka, chimhandara chiripo chekupfeka, mugaragungu uripo kupfeka, kumwa zvese, vanandorano vanodzinga mhepo variko. Pfekai muchidya bota, nyama dzenyu dziramba dzakadii dzakadzokedzana, kuitira kuti iwo magadziko acho zvaasatambe kunge bota kunge mvura, hazvichanakidzi nekuti mvura inenge yawandisa. Ukaona gadziko remukadzi richifamba richitamba mvura yakawandisa, saka varume vazhinji vakazviziva havadi izvozvo, vanodo zvinhu zvakadzikama. Mashoko makuku kuti chatsvuka chikakwata, mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru. Nhasi takurukura hatingazvipedze zvese nhasi uno, asi nekuda kwenguva mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru zvikuru sei makanangana nanyaya yevana Gogo Mavhu vari kunyepera? Nyaya yangu yekupedzisira sekuru ndakanangana naGogo Mavhu vari kuba mavhidhiyo yangu, vachiba zvinhu zvangu, vachizviita zvavo. Ndinoti rambai makadaro, asi musi wachinozobvondoka musazocheme, nekuti chisi hachiyeri musi wacharimwa. Asi ndiri kukuonai zvangu muri kwamuri ikoko, ndiri mbuya vevanhu, mbuya veZimbabwe, ndotamba nepwere dzese. Asi matambire iwaya muri kuita akaipa, nekuti mumwe munhu anenge achitambudzika sekuru ari kutambura obva asangana mbuya naMavhu venhema ivavo, anonzwa sei abirwa mari. Ndekuti kutaura chokwadi, zhuru nezhuru zvandakanzwa zvichitaurwa nambuya Mavhu ari murume ari kuSouth Africa zvinorwadza, handisati zvambochadywa pano. Nekuti mwana yaiti uchadywa 8,000 maranzi, pano sekuru havazviziva, vanochadya mbudzi dzavo 2, mbudzi dzavo 3, ndo zvavanoziva. Zvino kana zvavo zhuru nezhuru zvarevei kusvibisa zita rangu kudaro, zvaita sei mapandukirei kudaro? Ndiri kuti vana dzikamai, nhamo inhamo inopedzwa nekushanda. Shandai muchishandisa zvipo zvamakapuwa nemidzimu yenyu namusika vanhu, inokubatsirai ichikutungamirirai pane chokwadi chauri kuita ichocho munzira. Ukasabuda munzira zvinhu zvako zvokufambira zvakanaka. Pane vada kuitirwa matare parunhare, vanokubatai panhamba dzipi? Muzitaure muri mega, ndikanyora ndega ndingapotsa. Vanoda kuitirwa matare nezwi parunhare, ndinobatwa pa0773 524 943 0773 524 943. Ambuya Mavhu, Chigara Mapa edziva. Ndo zita ravo zvekare riri paFacebook page pavo, Mbuya Mavhu Chigara Mapa edziva. Kana mchinge mave kuda kuenda kuinbox kwavo kana kuti mukurukure navo paFacebook page ipapa ndo zvamunokwanisa kunge muchitsvaga. Nhamba dzenhare ndidzodze, motanga vanenge vari kunze kwenyika moisawo ka 00263773524 Mbuya Mavhu. Uyewo zvekare vanofamba nechikwata Gogo Mavhu Mbira Group, varipo zvekare paYouTube kana muchida kuramba muchinzwawo mbira muchivarairwa. Uyewo zvekare kana muchidzida panhamba dzimwe chetedzo muri muno muZimbabwe muchida kuziva kuti vanoshandira papi kuStone Ridge, vanogara vachikuudzai kuti vanoshandira papi. Kana muchida kuuya semazuva ano kune maregulations eCovid, munotanga mafona moisa appointment yenyu vokuudzai kuti varipo here, kana kuti pane vamwe varipo, imi mopuwawo nguva moya mozobatsirwa. Chikuru sei vataurawo zvekare vari kunze kwenyika kuti kana uchida kuitirwa matare pafoni vanogona kuzviita. Asi kune vari muno muZimbabwe muri kukurudzirwa kunzi panenge paka
makasununguka muchinge mafona munouyawo zvakare kumatare kwavo kustone ridge. Asi vari kunze kwenyika kubva na6 manheru zvichienda kunosvika kuma12 ikokoko munokwanisa kunge muchivafonera. Ukanzwa iri ngenji zvinoreva kuti pane mumwe munhu ari kubatsirwa, hauchazotika havadaire foni mushure mekunge paunenge uchinzwa kuda kufonawo ipapo. Zvimwe zvacho zvakanaka kungosiya waisawo meseji kuti aiwa ndinda ndichikutsvagai, ndanga ndichida kukurukura nemi, ndaida kuitirwawo matare. Zvanzi zvinokwanisika. Uri kuAustralia, uri kuUK, uri kuAmerica, uri muSouth Africa zvinoita. Asi muno muZimbabwe hanzizvo kwirai bhazi, kwirai mushikashika muchiuya kuno kuStone Ridge. Kuchipeta dariro redu ranhasi nehurukuro yatanga tichiita naGogo Mavhu, toenda kuchikwata Gogo Mavhu Mbira Group, chiroverwe kambo kedu kenhumba yemuonekedzano. Ini ndinonzi Silvester, tapfuma nei ndakamirirawo tarumbidzwa Rudhenya ari pakamera. Tinotenda zvikuru kwazvo. Rambai muchilaika nekufolowa nekusubscribe pamasocial media pages pedu kuti musazosaririra. Vana Gwenyambira zvakwamuri.